Ibvai chashata chinyi zvemafambireiko mwangu usadaro ba iwewe. Warya wacho ndianiko? Ah, Mkhathaza ngani? Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa mngani. Ngiyaxolisa mngani. Ungaenzi njalo. Zero kuti ati inini kuti Haibo. kabada kuti ryise kabada kutonga kutonga tsuro kudaro so. Ah, shamwari, charo tararama. Do you know you have tampered with my investments? Mari ndandakasungira kunditora kubva kwamunetare kuti hanzi hanzvadzi yangu yashaya ndikati Sorry, neighbor yangu. sorry. Ndakasiya muchato Sorry, wainakidza waiziva muchato sorry, wemvana sorry, ya mwana wasekuru sorry, Jobho yawe. sorry, Ndikasiya sorry, ndikasveta sorry zvosvika shamwari. Rufu rwanga ruriko zvizi muchikanga kune rufu ruri kuuya rwanga ruchida kuti tiexercise patience. It was a 3 day vacation. Body ichiuya kubva kuSouth Africa ndiripo, body ikasvika yoigwa ndiripo, mangwana acho body yokotswa ndiripo, body yosukwa ndiripo, zvese zvese nemapureti ndichisuka. Sorry, ma Ukandikanganisa body yanga ichizimbwa Aiwa, negreat. Kurya kwataita kabada ndiwo anozi mairya usafa. Handiti tiri kutaura kuraramazve kwetaita mairya usafa. Waidii kuadvisa? Ah. Ini wacho ndarya here? Mafuneral policy akangotekeshera. Ndichatomutaurira izwazve. Ukaone izwa, ukaonawo rufu rweGreat Hope wonditaurira. Ini ndikaozwawo kuti Great Hope ndokutaurira. Toenda tichiziva kuti kune dhufando. Spouse naspouse wako ari kupinda vanhu 8 vari kupinza paGreat Hope. Mhuri yako nespouse naspouse wako waunodanana naye achipinda pavanhu 8 pa259. Handina kuziva kuti Mari hanzvadzi yangu ainorongeka ba. Chero ndikanzwa Ndichade chero kwaitaurira. ndikanzwa kuti bhohera kwaita rufu rweGreat Hope ndinoenda. Taura hako, taura hako. Kadoma chero munhu wacho usingamuzivi because rufu rwawo runonakidza. Unenge rune dhufando unonakidza kani. Iye zvino zvino kuti iye zvino vavengi vangu vari kutondiseka izvozvizvo. Ah. Vana mbuya vana mbuya anya jealous. Ndakaona vachiisa pastatus vachiisa Maiwe. ikona madhufandu mapureti. Vana mayashi akomana, zviro zvacho, zviro zvacho. Wandishatirisa, kutaura chikwadi kudai wandishatirisa. Asi apo hazi pane rumwe rufu, Wandishatirisa, apo hazi pane handichadi. rufu zvapo. Rufu rupi? Apo papo hazi pane kamwana kashaika apa. Haiwa, ndidi zvinhu zvisina Ha? watanga Abva. nekukonesa. Ah, hambaitoya kubva hambaitogeza, hambaitichogeza. Nekarunyerekupe kandiri kutozwa kuti hazi muno muZimbabwe inonga yakupinda Ha? yakuita diffusion through the border, Ah, diffusion through the border. Unonditaurira nditaurira hanzvadzi yangu isina kurongeka iyi, wazwai? Unonditaurira nditaurira. Zvapera kani. Hatukwi, asi uyu ndomutuka kudenga kwauri ikoko kana kugena kwauri ikoko wasiya washaishira. Zvapera kani, hama yangu, ha?